Pane chiitiko chakaitika murume akatandadza kusvika parufu ari muimba yepfambi yaainge akecha. Ndikukuba tiri kuno kunasi kwaMaganyana. Ungatsanangurira muchidembo chiitiko chatumba chakaitika kuno kuMaganyana. Takabva nemunhu mashops kuchena yekumba ndentayakumba varita zvakuita vatondisabvaisa foni yake pasipeti achitotiona mavhidhiyo. Ungatsanangurira kuti munhu wamakabva naye uyu hamuna kunge matijekesera kuti zvanga zvafamba sei kuti munhu ndakandisingatomuzive basi munhu anganakirwo nemunhu anga ane mari yakewo vatoti inini ndakufarira ndoda kutoita zvekuita madhirini tiite zveda kurara kumba kwako zvenaiti vanatoti hapana problem handei. Ndo basa renyu ramunoita iroro? Ungatijekesera kuti basa renyu munoshanda sei? Inhangu basa rangu ndirihure zvangu pache zvangu. Une makore mangani? 23 asi ndakutopena 24. Then mauya zvakabva zvafamba sei? Tauya kunoko tobva tatopinda mumba tobva tabhutu dzake nablack label rake ndobva ndapabhedha ndobva totanga kuita sei kurara. Saka takarara manje indemonzwa abva tanga mutamba neni zvitange totamba chikuda chisachi vana momutekedza kondom ndokurara kwakaita kabva takarara. Saka zvakazoitika kuma4 kwacho apa mamupfekedza kondom akabva arara aiwa angatoita paapedza kuda kuti anga atodya bota angatodya ndobva akadya kangani? akadya ka1 then ndobva arara kudaro kuma4 ndobva mukachiti sezvimachemuranda sezvinoita madhakisi ndakunzwisisa ndambozviignowa ndabva ndamboti pamwe munhu akatorara kuitochi onono yakewo ndobva makuseni ndabva ndamhanya kuna mai 2 first wamai 2 ndoshamwara yemunhu angandida sei anga ndinaye ndobva arara munhu wacho kurara. Saka marariro akaita aimboti machemera nita madhakisa andina ndambozvinzwisisa ndabva ndambozviignowa ndobva ndatomhanya kunodedza mai 2 pavatoti rege ndimbobvunze mufesi wangu kuti jeka akamira so. Saka ndopakandiudza kuti munhu ane pfari vanatoti wo ndambozisiva vanoenda kumusoro vanadedza vanonzi chidhumo nakasa ndakazokwanisa kundiudza kuti ndinozora sauti makumbo nemaoko patikazora but ndichitanga kuzora ndega ndisanda kuzora nepanapa ndakatoona kuti hapana change ndobva ndadzokera futi. Saka sango pawakabuda mumba makazoona mumba mane vanhu ukati chii ndakatoti zvambotanga kuma4 but ini handambozvinzwisisa kuti chicho shamwari yacho ndakazoti ndozvaanoita mumba kwangu akatombosvita ka3 saka usavhunduka anoita sei anomuka vanhu atomboti vanobva uya bva tatombotrayawo zvatinotrayawo zvikarambawo tsitsi wacho bva uya wamuti muburitse banze bonde racho nderimwadidzirapo tanga kutoiwa nimbura inopisa tambikira poriji echo kuti vaneyo simba rekuita sei amuke but zvakaramba moti yabva yavatakura vanhu vaite sei vaenda. Pakaendwa naye apa anga achiri mupenyu? Aitofema. Aikwanisa kutaura? Kutaura anga asingataure but kufema akatobva pana pachiri kufema. Zvakaitika ndiri kuti musikana akauya kuzondimutsa ndakarara achiti pane zviproblem rikuitika nemunhu mukomana wacho wanga anaye kumba kwake. Asi zvadaro takaenda kusvika kunoona chichikuitika kozi ndomuziva munhu ndakanga ndichimbotamba naye ndichinwa naye tiri baba wapetenge tiitizipa. Saka zvadaro takabva taenda kumba kwake tinoona chiri kuitika aingorutsa ari mumba megirlfriend. Pakambotora muzama kumubatsira kumukwizawo souti musi waporiji ufurere kuti angatesi angabebesa zvemunhu anga arumwa hwahwa kuti angamonwa hwakasiyana siyana. Zvadaro mataza kuti hasi kuchinja patone nguva kuzanga iye musikana angati zvanga zvatoichi zvanga zvaitika kumapasti 4 kwakuchena. Saka takazoenda kuti mapasti 8 6 7 8 koko patakaenda tamhanya kuenda kumba kwacho ikoko but munhu angaratidza kuti angatopera pawa kare. Ndikubatirei mukomana kuti tidzokere kumashure kureva kuti mukomana uyu anga akecha zveusiku hwese kureva kuti anga atobhadhara kare. Asi patori akaita musikana iye kuti akazoita pangapa haana kumoti pane chinhu angasaranga mumba. Takazoona mudhuze vakazotora namba tsvaga namba dzasese vake vanogara kwaanogara kunzi kwatendero
vafoni vachinge vauya tadaro manje vatatsvaga mota ini mushamwari mwenga ndinayo anojani munhu tatatsvaga mota tatati akatibvise munhu pamba patinati mbokaona tsitsi vake iyo sisa chedu chemota waonaona mari kuti tangotsvagawo mota yeshamwari yedu vetibatsira vetondisiya munhu kumba kusati tibva nosiya futi kumba kutaona mai vake kuti amaita basa maitati maini mwana wangu panapa kuzonga chiitiko iproblem yagara nemunhu wekare ukutoti anga ane dambudziko yangagara dambudziko anga naro ndiripi mungatizivo anzi anga dambudziko rekudonha repfari usauri kuti ipfari dzakavamba ari mumba megirlfriend girlfriend rekanoti ipfambi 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 aende baba unotoya baba saka akambotira kubatsira mukomana mumwe anoshandirawo so anooneka pedu kumaganyani ipapa but it was too late because rurimi ranga ratopinda mukati saka akatombotoda kutombodzosa nekutombomunamatira nekumbomushanda rurimi rwakatopinda mukati achiri mumba imomo achiri mumba ranga ratodzika ndadoda kutenga kutovhara anga kutenga kuita zvekudhonza mweya like so but isino kusaziva navanhu kusaziva manje kuti munhu akutoita se rurimi rakavhara manje wese saka akamutira mubatsiro saka munhu achamubatsira akati akakundikana sekumubatsira abva ngoti emvuka akatozvonota pasisina abva ngomusiya tatombosa kutsvaga mota achidika nenaichi kuna mai vacho amacho vakura ndio munhu chikuru dambudziko bp futi sake ndevakauya tatanyanaye kuti tisvika kumba kwako amai kachingona mai vake chakakwanisa chete akakwanisa kuvhura masongi munhu akuita se akuta zvinani but akabva kuti angochema pangona mai vake abva kuvhara masongi akuti atakudzokera mama achiti itsvukira zvinoita bonda bo but nenguva acho atora kuti kubva kuma4 zvakazaitika zvosvika pama12 anokuno kuzoziva naye kumba adaike dzingwa chidamuka kudhara